Eh, Tokwasiya sekuru. Eh, makadiwo kuno kumatare. Ah, ndinonereka nereka vazukuru vangu kwakadzii kunobviwa. Ah, matambudziko chete tateguru. Zvakanaka muzukuru. Eh, tauyawo nemuzukuru uyu. Zvakanaka. Eh, mwanakomana akaridza mhere kwatiri. Eh, tikauya tikakumbira mukatisvika zvako naye tinzwe kuti matare ake akamira sei. Saka ndauya naye tateguru. Aiwa, rakanaka muzukuru wangu arina rakashata. Tinotenda. Tinonzwa rechikaranga chokumarudzi kwavo kuti chinenge chichitizarurira sei makwara acho. Tinotenda. Yekuti nzira yedu igone kunonofamba zvakanaka. Tinotenda. Zvakanaka. Eh, kazuva mujaya. Kwakadzi kwatinobva. Kunomira zvakanaka. Zvakanaka muzukuru wangu. Aiwa unosunungurwa muzukuru handiti? Eh, unobatsiridzwa mukukumbirirwa kwemadzinza edu nechikaranga chemumamisha edu tichikumbira nekuuchira kunonotsvetera tsvimbo pasi kusvika kuna musikavanhu kuti tiitirwe zvakanaka mukurarama kwedu tinosunungurwa handiti? Zvakanaka muzukuru wangu. No unofamba woga vakuru varipi? Ah, pari zvino hapana ari kumira neni. Zvakanaka muzukuru wangu. Ndinoda kuti uteeresese mazwi echikaranga anenge achikurukurwa uyezve mazwi echikaranga anenge achitaurwa nedare rako. Kuwambwa kwaro kusvika kumapetero kwacho kwekuti nzira yedu itizarurikire zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka handiti? Eh, hazvina chakashata muzukuru. Nhau ine dambudziko riri pakati peupenyu hwako harisi rako wega. Eh, nderenyu muri vazhinji mukati memhuri yani renyu asi tiri kutambudzwa zvakasiyana siyana kune vari mberi kumatambudziko kune vamwe vari kutambudzwa futi vari shure vari kutevera iwe wakapfuura kune vamwe vanopinda futi mumatambudziko api iwayo anditi wapanzwisisa Tsvimbo yangu ndaisumudza ndichirovera pasi. Kukurukura kwemazwi nedare kwataura mazwi ekuti iwe mukati mekugara kweupenyu nemukurarama mukati memadzinza ako une guruva riri kukuteera ratinoti chapuripuri. Hondo nemhepo iyi haisi kuda kuti uite chakanaka mukati meupenyu hwako. Ndaona gondo guru riri pakati pechapuripuri asi inge ichidzingirirana newe. Ndaona richiuya kuzokubata gotsi richienda mudenga asi ndaona richitakura bvudzi rako reparugotsi. Dare rakanditaurira rakanditi kune nhau nemhepo yechapuripuri isiri kuda kuti nzira yeupenyu hwako igone kunonopatsanuka. Ndakanzi nedare kutorwa njere newakaipa pamusoro pekugara kweupenyu nemukurarama wasiri kuda kuti tirarame zvakanaka tisvike kunguva yekuti tinenge tichigara nekurarama ikoko asi tichiva tiri vanhu vekuti njere dzedu dzinombobiwa dzomboenda dzozodzokedzana panzvimbo totadza kuziva kuti chii chiri kuitika kurwiswa kweupenyu tinorwiswa kubva pakupiwa vakadzi takavata kutsi kwehope tovatiswa nevakaranga vatisingazive kuti ko mukadzi uyu ndamuwanepi wabva kupi uchipepuka mukadzi uyu hauna iri nhau yekuti haufani kuva uchizoita mhuri yako inorarama yekuti unonongedza kuti ndine mhuri yangu iyi Wonzwa nhau yandotaura. Dare iri rasumuka kubva kumashure uko makatombofamba fambawo vakoma vanin'ina navazukuru muchida kuedza kutsvaga kuti chii chiripo pamusoro peupenyu asi vase vavo vakasudurukana neupenyu hwako wakazosara uchingozviitira zvinhu zvako kuti ndini ndine dambudziko nenhau to vamwe vatonetawo newe asi chiri kugadzirisika mukufamba nemukurarama pahapana Iwe wakutotsvaka kuti upenyu hwangu kuti ugadzirisike zvinhu zviri kuitika pandiri zvipere chii? Vamwe vakatovataurira kuti ndine dambudziko vanotoramba kuti haurwari. Vamwe vanototi hauna dambudziko. Vamwe waitoti pamwe uri kusvuta zvinodhaka ndizvo zviri kukupa kuti uite kunge munhu anopenga. Chokwadi. Vanhu ndakatotaurira zvandinoita vanototi nekuti vanhu vachindiita sendine ndakagwinya. Asi zvinenge zvoitika pandiri manje haasirizvo. Mandiradzo muzukuru. Ndikupanzwa. Mutano wakamutarisa mutano wakamukomana. Ichokwadi. Eh, mujaya wemutano wakamutarisa kudaro. Akasvika. Asi nzira iripo ndeyekuti njere dzake dzinotombobiwa. Dzozodzoka wotoita semunhu kwaye anotorarama zvakanaka achifamba asi anoshandiswa anokamwa akarara usiku kuyamwiwa asi iye paanenge achiyamwiwa anorota ane mudzimai waanenge anaye zvekuti anonge achiti ah, ndaona mudzimai uyu wandakachiwa kana kuti wandachiwa kuhope wovata nemunhu upi Iyeyo anenge achikamiwa iri nhau yekuti ari kunzi haafani kuita mhuri, oita mbeu inoonekwa yekuti akaita ichi chaakaitawo, ane mhuri yake iyi yaakaita iyi. Pane zvose zvaanoronga nezvaanoita, hakuna chinhu chinobuda. Wambofamba naye, vachifamba naye vachiti dambudziko riri paari dambudziko rudzii, asi vazhinji vanenge vakuzviramba kuti haana dambudziko, nekuti wakamutarisa anenge akagwinya saizvozvi, anenge akasimba achitaridza kusaita dambudziko, asi dambudziko riripo nderekuti njere dzake ndodzinobiwa nekushandiswa kupi ikoko. Anotogara otosvika nguva yekutoronga kuti kana muchitoronga muchitoita zvimwe zvinhu, unenge uchitoti ndine munhu wandinaye, asi unozosvika panguva futi yekuona kuti handina munhu. Pfungwa dzabiwa. Dzamhepo idzi, pfungwa dzabiwa idzi, dzamhepo dzandaa kutaura nadzo apa kana dzandaa kuronga nadzo apa, asi hapana chinoita sei, chinobuda. Saka vanga vakamira naye vakamboedzawo kuita zvavanga vachifungidzira, vakatoti a taneta, dambudziko racho dambudziko rudzii, munhu akasimba so. Vamwe vakamuti hausi kusvuta zvinodhaka here? Vakabvunziwa zvinhu zvakawanda wanda, wakaita sei, une pawakakanganisa here, une wawakatorera chinhu here, kana kuti kudii? Akabvunzwa zvose izvo, asi handizvo. Nhau iripo inhau yeushereketwa, urombwa huri mumusha ndori kusakisa matambudziko aya. Ichokwadi here chikutaura Sekuru Mariga zviri kuti unorota wakarara nemadzimai? Chokwadi. Chokwadi nemo nemo changamire. Saka ndo nhau huru yaanayo pamusoro peropa, asi dambudziko rake rinogadzirisika. Asi kugadzirisika kwedambudziko rake rinenge rine zvimwe zvinenge zvichinonosungirwa, zvinonopa matambudziko kumunhu anenge akateketerera uyu kuti asararame zvakaita sei. Zvakanaka. Saka ndati hondo kana kuti nhau yandiri kutaura iyi haisi yake ega, asi ine payakakura, vamwe vanoiona. Ichi chinorara nevanhu ichi mumusha mavo ichi hachirare naiyeyi chete, chinotoshandisa vanhu vakaita sei, vakawanda. Vakawanda. Asi vamwe vanenge vane musha wavo, vamwe vanenge vane mhuri dzavo, vamwe zvinotovakonzeresa matambudziko ekuti vasagare misha yacho, vamwe zvinotovakonzeresa matambudziko ekuti vasaite mhuri yacho, mhuri dzacho dzipi idzodzo, chichikonzereswa nechipi? Nechinhu ichocho. Nechinhu ichocho, asi chine kwachinozowandira mukushandisa kwachinenge chichiita sei, Chichiita vanhu. semashandisirwo achinoita mujaya uyu nekubiwa njere kwaanenge achiita. Ndadare rake riri kutaura kuti uyu anofanira kuva achitozorasika njere zvachose, zvisiri zvekuti anomboita achibengenuka. Anofanira kuzotoenderera mberi achingorasika njere, achitoita zvaari kuita zvipi izvozvo. Nhau yake iri kukura, zvazvakatanga zvichiita handizvo zvazvawa. Zvakatanga zvichimboita apo nepapo, apo nepapo, apo nepapo, asi apo zvakungotiwo pazvafunga kumubata zvinongomuita se Zvomubata. Zvinongomubata. Iye atowawo nechijairira chokuti ah, ndo zvinomboitika ndichibengenuka, ndo zvinongoitika, ndo yamararamiro yani yangu. Pane zvataura sekuru, pane zvimwe zvaungada kuvhunza here? Hameno sekuru, kana muchine zvimwe zvamunoda kumutsanangurira. Ah, mazuva ake edare aripo ari kungotaurwa ndekuti hondo yaanoteedzana nayo, hondo iri kuteera maari, ihondo isiri kuda kuti aite chinhu chakaita sei? Chakanaka. Chakanaka. Zvinomupa murangariro wekuti anenge achitaura nevanhu vaasingaoni, kuita seari kutaura nemweya yevafi, kuti munhu andiri kutaura naye uyu ndiani. Asi akateerera anonzwa kuti inzwi riri kutaura iyi munhu ari kuita se ari kutaura, asi munhu wacho kuti aone kuti chii hapana. Akatarira marutivi ose anoona ari chii? Ari ega. Ari ega. Saka ndo maendero aanenge achinzi anofanira kuva achiita mukurasika kwake chii? Njere. Njere. Zvongoenda zvichikura zvichidaro, achitaura nevanhu vayo vaasingaoni. Kupedzisira izvo anozviita achifamba ari ega, achitaura achiita se kupedzisira kwacho anenge akutotisira achipfuura pamuri, anenge achitaura nyaya, asi nyaya idzi anenge achitaura nemunhu waasingaiti, waasingaoni. Ndaane munhu waanotaura naye, ane inzwi rinopinda munzeve dzake, asi inzwi iroro munhu wacho iye haamuite se haamuoni. Ndokubiwa kwaari kuita chii, njere, achitoenda achizononorasika zvishoma nezvishoma, zvishoma nezvishoma, pesera akutofamba kana kuseka chikuva, achiseka achitoombera, toti ari pahurukuro, asi ari pahurukuro nevanhu vaasingaiti se Vasingaoni. Waanenge asingiri kuona. Saka toda kuti agone kubatsiridzika kuti nzira dzake dzifambe zvakaita sei? Zvakanaka. Zvakanaka. Uri kunzwa zvekutaura sekuru? Oh. Zvinoitika here muupenyu hwako kuti unotaura wega? Kana kuti unonzwa eh, hanzi unonzwa izwi richitaura newe. Hongu. Chii chinoitika? Eh, ndinoto miri wangu unototaura wega. Ndotoona kuti miri wangu pane munhu ari kutaura. Ini ndakatonyarara but miri wangu uchitotaura wega. Mazwi acho uchaanzwa Eh. sekuti chii? Ah, ndotonzwa ari munhu achitotaura kuti ndoda kukupengesa iwe. Sazvotaura sekuru zvekurasika njere izvi hausi kutanga kuzvinzwa muno mudare. Unotogara uchitozvinzwa ndozvauri kutoconfirma. Panyama pangu. Eh. Hongu. Nemo nemo changamire. Saka nhau zvainenge ichiita mukukurukura kwaanenge achiita nemhepo iyoyo ndomhepo iri kumuvhiringidza kudzorera upenyu hwake kupi? Kumashure. Ndazvaari kutaura kuti miri wangu unotaura. Nini ndinenge ndakanyarara asi ndinenge ndichitonzwa kuita sei? Kutaura. Kutaura kuti ndine munhu zviya zvekuti kuti anenge achiita semunhu asvikirwa kuti ane svikiro riri kutaura maari. Eh, ari kuti nemo nemo changamire ndozviri kuitika muupenyu hwake. Saka ndonhau hombe iri pakati peupenyu hwake. Ndonhau huru iripo yakabatirwa pakona namakwenzi pamusoro peupenyu hwani hwake. Ndo urwere hwakakura huri paari pamusoro pekurarama kwake usiri urwere hwekuti anovata parukukwe otonzi ameno ameno. Urwere hwake ndiwowo hwekubiwa njere kuti azongotatarika achiita sei achienda nechapuripuri achingoenda kuri kuenda mhepo ndandiwo magadzirwo azvakaita saka waifamba naye kumashure kwose wakapedzisira wataura kuti "Ah, hakusi kuita sei Eh, hakusi kurwara hapana urwere wakaita sei wakadai. wakadaro Eho. nekuti havasi kuunzwisisa urwere kuroto wakamutarira mujaya wemunhu akagwinya Akatogwinya chokwadi. Saka kugwinya ikoko kutaura kuti murwere uyu iwe unozviramba asi murwere wenjere. Tubanza. Eh, zviri kutaura tateguru zviri kuzvinzwa. Ndokuzvinzwa. Mune une mubvunzo. Ah, ndinari mubvunzo. Kwakutokumbira kubatsirwa nekuti handane nguva zvinhu zvichiitika pandiri. Zvorwadza kurarama uchingoziva kuti rimwe zuva uchazongoenda wozongoparara. Eh, izwi riri kutaurwa iri unomboita nyaya naro here? Eh, dzimwe dzenguva unotokwanisa kuto unokuisa zvinhu zvekutoita hasha zvonopedzisa wakutotuka kuti akutseke usanetse. Eh. Eh, kana wakutoti usandinetse zvinoita sekunge uri kutumwa nezwi iroro. Mune inenge ichitaura mashoko arinotaura kwauri anenge ari ekuti chii? Marwadzirwo azvo ka unongotoziva kunzwa kuti iri ivoice ranhingiri because anenge achinge mukadzi ari kutaura. Dzimwe dzenguva ukaramba uchitaura sei ndopaunozoti ko ndiwa ndakakuuraya here ndonguva unonga wakutotaudzana wakutotaura wega uchitobvunza kuti uri kudei pandiri ndakaromba here ndakakuuraya here kana ndakakuuraya ka ndokuripa asi haizopinduri mve yanyarara. Okay. Yakaona kuti wanyarara inokwanisa kana kutomonyorora roko rwangu iri. Kutoona kana roko rwako richidai kana kuti musoro wako uchitozungunuzwa so. Zvoti munhu ari kure akanditarisa anototi munyaradzi ndozvaari kuita izvi. But kwandiri inini handisiri ndiri kuzviita. Chiri pandiri inini ndochiri kuita sei? Chiri kuzviita panyama pangu ini. Eh, changamire ari kutaura kuti chapuripuri chamamuchitaura chaiye chinomuteera ari kupupura kuti ndochiri kurarama mukati meupenyu hwake chichimuitisa zvakasiyana siyana. Ari kupupura kuti muri kubata dare rake sezvaanosangana nazvo muupenyu hwake mazuva ese. Zvakanaka. Saka nhau kukurukurwa kwayo nekuvimbiswa kwayo kuti igone kunonofamba zvakanaka. Dare rinouchira nekukurukura mazuva aya akanonodaro. Chiri kudiwa pamusoro pedare ndechekuti mupwere uyu agone kubatsiridzika. Ndosaka ndabvunza kuti wauya woga vamwe varipi, vakuru varipi? Ndandaona achiuya ari oga iri nherera saizvozvi asi vanomumiririra vanofanira kunge vachimumiririra variko. Vamwe vacho vanotiwo tiri mapostori hatiende kumatare echivanhu. Vamwewo vanotaurawo zvavo zvavanotaura. Taiwa. Asi nhau yedambudziko iri havasi kuziva kuti kana richinge rabva apa rinoenda kupi. Nzira muzukuru wangu kuno rinoda kugadziriswa nechipostori. Kune risingade izvozvo. Kwakabatwa makona kana kwakabatwa mhiko dzehurombwa, kwakadeurwa ropa, kwakadirwa mikombe pasi, pakaidyarwa doro pasi. Hazvidi nhombo, hazvidi muteuro muzukuru. Zvinotoda chikaranga kutoitawo dare repasi chigare rinoparadza hondo idzodzi kuti vanhu vararame zvakaita sei zvakanaka. Kureva kuti vakafamba nemakwara asiririyo ndopavanoramba vachitenderera panzvimbo imwe chete vachitaura kuti dare iri tabva naro kure. Vamwe vati taparadza pfuma dzakawanda hatina shuwa kuti zvichakundika. Eh, vanenge vachitaura mazwi ayo asi vanenge vakafamba nemakwara asiri asiririyo. Asi wakafamba negwara chairo rinoita kuti zvigone kudzimurwa zvinofambiswa negwara rakanaka. Zvavana nekuripa chikwambo kana kuripa ngozi. Wakatadza kuita saizvozvo Uchiti ndinoda kutsvaga nzira iri pedyo pedyo yekuti zvinongogadziriswa ndobva ndasunungurwa. Kusunungurwa kwako kunonetsa. Ndachinoda kuripa chinenge chichida kuripwa. Saka iwe wakati handina zvekuripa, handikwanise kuripa. Chingoitai kuti zvingopfuura. Zvinenge zvapfuura mumeso mako umu, asi muupenyu hazvina kupera. Nekuti zvazvinofanira kuva zvichiitwa, ngozi kana yanzi inoripwa inofanira kuripwa. Inofanira kuripwa ndizvozvo. Ndiko kuti zvinhu zvizofamba zvakaita sei? Zvakanaka. Zvino wakachema chema kuti dai teteguru chinditsvagireiwo nzira yekuti ndisaripe ngozi iyi, zvinhu zvangu zvindirerukire. Zvinokurerukira wachirerutsirwa muno mumatare. Asi dambudziko rako harina kuita sei? Kupedzisira kwacho futi unotuka matare kuti ah handi hakuna chakafamba ndakaenda kwekwe hakuna chakafamba. Asi zvaida kuitwa ndozvawakakundikana kuita sei? Kuita. Kuita. Saka dare rinoda kuti rigone kugadziriswa ndosaka ndamutaurira mujaya kuti dare rako kuti unzi warikunda iwewe kudzorera mhiko idzi kune munhu akasumudza nhau idzi kune munhu akabata makona aya ari kusumudza mweya yevafi kuti iteerane nemi ndava ari kutaura navo vanhu vakaparara Zvavari vanhu vakaparara ivo vanhu vari kusumudzwa kuteketererwa nemuchikwambo kuti chiendai munonotaura neuyu momutora moenda motaura neuyu momutora moenda kutaura neuyu womutora ndonhau inenge iripo ndo vanhu vaari kutaura chii navo unenge uchitaura nemweya yewashakabvu ndosaka unonzwa kuti anozosvika pakutaura kuti ah ingozi here ndakauraya munhu here Kureva kuti mweya yevafi kana ichitaura naye ari mupenyu anoti ndini ndakakuuraya. Nenhau yekuti ari kuuya kuzosevedzwa, ari kuuya kuzotambudzwa navanhu vakaparara. Asi vanhu vakaparara ava havasi kungosimuka voga kumarinda sekuti havana chitadzo naye. Vari kutosumudzwawo neuyu mudeketereri akabata chikwambo chake ndiye ari kureverera mhepo ipi? Mhepo iyoyo. Mhepo iyoyo yakashata. Anga achitaura kuti panobuda izwi rechidzimai ndo rinenge richimutaura kuti ita izvi, ita izvi, ita izvi. Amunoti zvino chirevo chakamira sei? Ndo mhepo yatiri kutaura inouya kuzogara paari ichikurukura mazwi api? Iyayo. Ndo vanhu vari kusumudzwa, vanhu vari kumutswa vachitungamidzirwa mberi kuti enda unonodai, enda unonodai, enda unonodai. Iye achitonzwa kuti ndinhingi uyu, uyu ndisisi nhingi uyu nditete uyu ari kutaura apa. Zvese zvaanenge achizviita sei? Achizvinzwa. Achizvinzwa izwi ratete kana unotombonzwa kana izwi ratete. Yakatete tete ndondonzwa naamai. Ari kupupura kuti nemo nemo changamira ndizvozvo. Saka zviri kureva here kuti pavanhu vaari kuona amai vake anga achindiudza kuti vakaparara vakaenda kwamupfiganebwe tete tete varipo vapenyu tete varipo vapenyu vane chikamu here mune zvenyaya iri kutaurwa munomu kana kuti ndo vari kushandiswa sezviso kana kuti nezwi rechikwambo kana kuti ndo vari kugadzira mai vakaendeswa kwamupfiganebwe asi pavanouya vachitaura kureva kuti vari kumutswa kuuya kuzotaura kupi kumwana wavo handiti mm. basa iri tete vane basa ravo rawakarongedzerwa ravanaro asi kune mumwe akamira kuseri kwani ane basa rakakura asi ane munhu waanoisa mberi kuti zvese kana zvichionekwa kana zvichibatwa zvinonzi apa ndowane chii ndovari kuita mabasa asi iye ane zvakewo zvaakawanda nazvo kupi mhm. eh, zviye zvokuti muroyi anenge agara akatendekwa kudhara kuti taenda kumaprofita tanzi muroyi ndibaba wenyu mhm. eh, asi mumwe mwana wekubarirwa naye mukoma ane zvinhu achiita mabhizimusi wake achiuraya vanhu iye akanyarara zvakare mhm. ari mumusha achiisa mabasa api iyayo ndo zvakafanana nezviri kuitika pavari apa vari kunzikwa uri kuzvinzwa eh. Saka Pachange pachibatwa dare iri iye anga achindiudza kuti ane mumba menyu muri vaviri chete Vatatu. Vatatu mumba mavo vamwe vacho ava vanoitwa sei ndiri ngovhunzirawo sasahwira. Zvakanaka ndopandati panoda kuteketererwa nekuti agadzirirwe dziri mhiko dzinosungwa kuti chakaipa neguruva riva rambumurwa rodzorerwa kupi Kumuridzi iye wazvo. akangogeza zviri kuenda pane mumwe kureva kuti haana zvaaita uyo anobva asunungurwa chikamu ichocho chabva kwaari asi chiri kuenda panani pane mumwe pane mumwe mumwe anobva atanga abva atanga Eh, ndiri kunzwa zveinzwa zveiita ningi zvezvi ndozvandakuitawo ini Oho. vanofamba naye futi unoita naye agadzirwa iye akangoita zvekugezerera chete kuti ngazvibve pandiri zviendewo kune vamwe zvinoenda kunani kune mumwe futi saka zvinoramba zvichitenderera mumusha Saka dare rati rinoita mhiko dzekuti ava ava vasabatwewo nehondo dzipi Idzodzo. idzodzo vachengetedzwe vasunungurwe chakashata izvi zvitiburwe zviende pane munhu ane gona iri. Anga achitaura zvekare tichiuya kurwendo runorwu achitaura kuti baba vake vakafa ari mudikisa. Ndizvona. Eh. Hameno kuti honzeri chii Uko rufu rwaMwari here kana kuti kushandiswa kana kutorwa zvekare nevanoita mabasa akaipa? Hondo zvainokurukura nemazwi. Vaparara kudaro wakatoita futi nguwa yakakura vasati vagadzirwa makuva zviya zvamunotaura kuti tiri kuita madirirano edu kuti zvinhu zvedu zviite sei zvifambe vanhu vachiti tinoda kutanga tanzwa vamwe vachiti tinoda kuziva kuti zvii zvakaitika vamwe vachiti hatiitei asi vanenge vakatarisa mberi nguva idzodzo vakaona kuti hazvingoitika izvi maitikiro azvaita voida kuziva kuti zvakafamba sei toenda here kunonobata parinda apa tichigadzira kana kuti tosiyana nazvo zvakatora nguva zvinhu izvozvo zviri mugadziriro rekuita sezvipi voitsvaga nauye voitsvaga nhau akaiwana asi havana kugona kuigadzirisa kusvika nhau haina kumirira papi ichiri kungoenderera mberi kusvika kumhuri yacho ndisaka vanzwa ndichitaurira mhuri iyi kuti vanofanira kunge vachikumirirai nekukutarisai kuti tisu vabereki venyu varipo but vamwe vacho havasisine hanya nani navo vana havasisine basa nemi akungovasiya kudaro kureva kuti vava vana vehanga varasiriwe Kureva kuti chakaparadza amai vake nababa vake chinhu chimwa chete here kana kuti nemaonero because vese vakaparara vaka achiri mudiki. Zvakanaka. Hondo ihondo imwe chete iyoyi iri mumusha iyi. Ndo hondo yadzoka iri kuuya kuzotora mhuri dzipi? Ndisamuona kuti hondo yakaparadza baba ndo hondo yakadzoka kunonouya kunonoputsira pasi mai ndo hondo yakunonomutsa mai vachidzoka futi kuya kuzotaura kuchi kuwana kuti vatange futi kurasika njere vana ava vaparare chiri kuda kuvharwa musha musha wese unozongonzi panga pana mukoma vanga vari apa vanga vana vana vavo vakati ivo nemhuri yavo wakaita se wakaparara mhuri yavo haina kana mwana wayo akazosiyawo kuno kana mwana akazosara achirarama achinzi muzukuru uyu ndewaningi uyu wese wakangoparara wakaita se asi hakusi kuti baba vake ndo vakanga vabata mishonga aa kurwiswa kwavanga vachiita eh, iwo yawakanga vachitotsvakawo mukurarama kwavo ingere kuda kutoti iwo vagadzirirwewo kuzvigadzirirawo kuti handifani kukundwa nekukurirwa nani mm. neuye ari kutirwisa uyu asi wakazongokundwa nekuti vanenge wakatangirwa mm-hmm. Oh. Ya tiri kupanzwa patanga tichikurukura zvedu sevakomana une nyaya dzawanga uchitaura dzehope dzaunorota dzimwe dzinozokuendesa kune nyaya dzebonde dzanga dzitaurwa nasekuru ungade kuvhunzira zvawanga uchitaura mutiri tega mm. Inini manheru ndorota panotenge panouya murume munhu wechirume uyu aitenge aindibata ruoko zvoto nditomuona achindibata kunge inini ndiri mudiwa wake zvoti murume paaitouya achindibata ruoko ka ndaitoti ndoita zvezvekumirira zvezve ndichiti ko sei murume uyu akuti ari kuuya achindibata inini ndizvozvo ndotoswedera kure iye otozoshanduka kuita mukadzi Iye paanoita mukadzi ndaibva ndanyevenuka sezvo inini nechiti ndoda vakadzi. Ndizvozvo. Ndotonyevenuka ndototi ah musikana. Totoita zvatiri tichiita ipapo. Zvinhu izvozvo zvoitika futi ouya. Uye ari murume ndotomutarisa ndichoti ah, ko iwe uri murume uri kudei pandiri? Oshanduka oita munhu wechikadzi. Toita zvatichiita ipapo. Ndakazomurota rimwe rimwe zuva ari mumba. Ndakatenge ndakapepuka but ndasina kupepuka. Ndakamuona akarara pa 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 paside apa parutivi pangu apa. Kubvira ipapo handinatsonzwa kunge ndiri murume akakwana. Hameno zvandinenge ndichingonzwa panyama pangu. Zvakanaka. Eh, wanzwa nhau yaari kukurukura muzukuru? Ndakateerera. Ndo nhau yandaitaura iya kuti mupwere uyu ari kushandiswa Asi kushandiswa kwake iye anorota akavatiswa nemukadzi but ari kukamwa ndati ari kuita ari kuyamwiwa. Eh, eh mapata mapadura eh. Handiti eh, eh. eh kana ndichiti ari kuyamwiwa kurota haasi kuvata nemukadzi mm. ari kutoshandiswa. Uh -huh. Kuroti anenge achitorwa mbesa dzake dziri kushandiswa dzinzi haafani kuzoita chii Iye paari mm. paukomana hwake hwekutaura kuti ndiri murume mm. anenge achitopera simba zvishoma nezvishoma zvishoma nezvishoma kupedzisira kwacho mudzimai haakwanisi kugara naye dzaanenge akuwara simba asisisina iye zvinezvi une shungu nevakadzi here kana kuti une musikana here ah, shungu nendisina Ndinongoti ah, ndozozviita ndozozviita asi uchoroti ah, ndikutochembera naye. Mm. Yeah, ari kupupura kuti ichokwadi. Saka ndo zvakatotanga kare. Ndo nhau dzinenge dziri dziri maari. Mm. Eh. Pamwe njere dzinotobata wotova nemurangariro wakatokurisa kuti ndofanira kunge ndine mudzimai mm -hmm. ndiri munhu eh. Eh, anoita shungu dzacho munhu wacho asiko mm. Wafamba wasangana so Mweya wewe wechifinhwa wewe unouya nenhau kuti vanokama achitora mbesa dzayo havadi kuti mbesa idzodzo dzishaike. Oh, saka kachiita musikana mbesa dziya dzinenge dzakukamuka dzinenge dzakukamuka voita dzoita shoma Wezve ivo kwadzinodiwa. havazokwanisa kudzishandisa zvakanaka dzichibuditsa nzira dzavanenge vakatarisira kwaari. Oh. Ya pari kujeka. Sekuru ndo vari kutaura nyaya yekuti ndonyaya yavambotaura kare kuti uri kushandiswa inoenderana nehope dzauri dzaunorota uri wega. Pane chimwe zve here chaungada usanyare kutaura kuna sekuru eh, zvimwe vakubatsire zvizhinji vataura unomboenda wambotaura navo eh, asi vari kukutaura zviri kuitika muupenyu hwako saka pane zvimwe zvinokunetsa sununguka kutaura kuna sekuru. Ndakarota ungati tete vachiti Munyaradzi ndakatadza kukupengesa ndichakupa kenza. Pakabva pauya chinhu chakabva chandiruma gumbo iri. Kubvira musi iwowo ndakabva ndamuka makuseni gumbo iri richirwadza. Nesikarudzi yangu iyi. Zvakanaka ndisaka ndati ndichakupa makwenzu anogadzira mitezo yako kuti uite zvakanaka. Ndisaka ndati vanhu vakakutarisa nekugwinya kwawakaita uku mm. vanokuti uri mutano mm. asi ndakakutarisa nekugwinya ikoko ndokuti uri murwere ndaune matambudziko ari muropa rako asiri kuonewa nemumwe munhu anenge achifamba anenge achingoti iri ijaya rakagwinya mm. eh, wakamumisa Kukuudza kuti anobiwa njere unozviramba. Mm. Kukuudza kuti ane matambudziko ari muropa rake ari kumunetsa nekugwinya kwaakaita unozviita sei? Mm. Unozviramba. Asi yeni ndakatarisana nenhau namatambudziko ari paari. Mm. Ndiri kuziva kuti ane dambudziko rikukutu. Tinotenda sekuru. Tinotenda batsirai muzukuru wenyu. Batsirei vanhu vagoziva kuti matare ari kuyambutsa vanhu vane zvinovanetsa mukati meupenyu hwavo. Zvakanaka. Hakuna kwaangaenda akanobatsirwa iri nherera kudai. Tinotenda imamugamuchira kuti mugone kunge muchimubatsira uye muchimubatsirawo pasina chaabvisa. Tinotenda naizvozvo. Aiwa, unozarurirwa zve anosunungurwa kuti nzira dzake dzigone kufamba zvakanaka mm. Asi dare rekusunungurwa ndiroro rekuti mhepo dzezvakaipa dzinofanira kudzorerwa kuti iye araramewo zvakaita se takarega kudaro mm. E, kukunda anokunda asi anenge akunda ndiyeyu rinoteera pamberi anouya futi nemabi ake ndazvinenge zvangobva apa zvoenda pa zvoenda apa zvobva apa zvoenda apa ndazviri kufamba nemuronga wazvo saka vanofanira kusunungurwa ndisaka ndati iwe uri kuti ndine dambudziko asi dambudziko raunaro harisi rako chete mhm. nderenyu. Kureva kuti nderenyu mumhuri mani mese munenge makaberekana nedambudziko ripi? Chikamu ichi chekuvatiwa nekuti vasikana vanovatiwa nevarume, vakomana vachivata nevasikana chiri kuitwa kune munhu wese. Tinozosiyana kuti mumwe anoda kutenderedzwa njere, mumwe anenge ane rujambwa rekuti zvose zvaanoita hapana chinobuda. Pamwe pacho iwe unotonzi uri nani kuti uri kutoti uri kupenga uchienda kumushando. Vamwe vacho havatorina mishando yacho, vari kungotenderera. Saka uyo atisina mushando uyo anoti ndine jambwa handina chandinoita chinobatika chinobuda, anoona zvinoita hondo yacho. Uyo anenge achiti ndiri mushando, ndiri kuenda kumushando asi ndichatadza kushanda nokuti ndine zviri kuitikawo pandiri. Ndo hondo yacho yawakaberekeswa mhuri, asi vanosunungurwa muzukuru. Aiwa, Toita kuti tinotenda. mangwana rifambe zvakanaka. Tinotenda sekuru. Tinotenda muzukuru. Maita nokumugamuchira. Atende. Ndairekodha kuti kana ndamusungira mhiko yemabhotoro rangu retatu iri, anouya kuzosunungurwa pano. Ndakamusungira mhiko yebhotoro repiri iro, kureva kuti zvinomutambudza, wofambawo wotsvakawo kumwe kwaanobatsiridzwa, asi iro haakwanisi kusunungurwa kwaanoenda. Anotonzi ngaadzokere kwazvakaita sei, kwazvakasungwa. Kwazvakasungwa, ndaanonge angonzi chitakurana nemhuri iyi yeitambura iyi, handiti? Mufambe kuti nhau dzenyu dziite seidzi, dzipere. Dzipere. Oho, aiwa, kana pakadaro pakanaka. Tinoda kumuonawo nesuwo, tine tiripo tichimirira kuona kuti ndivo vaya vaya Zvakanaka. Vamakadhonza vakauya. Tinotenda sekuru. Zvakanaka muzukuru. Maita basa. Aiwa, aiwa, chakashata.